Tavisa wakatamba o Kushika maila popota Mirie mundo kuimba o Nenindo imba Since social media mandi no swara nchi uona odinyaya ziri kufamba sei vazukuru sekuzwa kwenyu Fantan ari mwoko emapurisa pamatapi police station handiti apo pakasungirwa nyaya yegigi ravakaorganiza vakaita ravakahosta more than 20,000 people handiti pamafulatsi epambatapi handiti vazukuru nyaya yacho ndofunga tambokuzivisai so kana ungosatwa subscribe pa this channel again they ask you mzukuru tichidi chisubscribe turn on your notification bell so that whenever we upload a video you'll be notified tichitoti maskura sei kwese kwa muru wazukuru vasekuru saint right nyaenda waya nayo wazukuru Fantan nyaye gigi riari ya manje yakora moto pazoita former purisa tsamba yanyorwa ikasainwa na vanyati iri panapa iri kuratidza kuti zvoni pane mapurisa 4 vatosungwa vatosuspendewa nekuda kwegigi irori yanditi so zvichibva ipapo levhozvowo masikati azotrega ndiendeserewo mubiya wangu chikafu sadza kusera hakunakidzoko especially kumasales chikafu avapiwe chinotobva kumba sarega ndinodi ndinotambidza umwe wangu chekudya vakabva vati newe huya nekuti levhos ndemaneja we Chiusport records handiti so levels abva tonzi newe ubvisa butsu kuseri so levels asungwa naewo wazukuru handiti so ndo madevelopments aripo panyaya iyi pane mapurisa vasuspendewa vakanzi vazoenda kudisciplinary hearing handiti kuti vaone kunzi sei vakarega mutambo uchipfuurira kuenda mberi vari paduty number 1 kwobva kwatiwo levels asungwa nenyaya imwe chete iyoyo so my investigations ari kuenderera mberi vazukuru so tichange tichikuudzai kuti zvivi zvine zvaitika nekufamba kwenguva zvinenge zvichiitika mastreets esocial media naanko send the only zimbabwean uncle pari zvino tibva tati chi zisalute much love